zvakadii mhuri yeZimbabwe ndinoitwawo Remigiyo Nyakudya. Ndini baba waJunior Nyakudya. Mwana uyu akazvarwa asina nhengo yake inorasa mvura. Dambudziko randisvitsa pano nhasi ndinobva mudunhu maChief Masembura. Dambudziko randisvitsa pano nhasi dambudziko raJunior. Mwana uyu akazvarwa ane nhengo yake asina nhengo yake inorasa mvura. Zvakakachamadza nyika yose. Takazoramba tichingoita matsvagurudzo, matest achiitwa. Mwana uyu akaonekwa kuti mukomana, ari mukomana, saka nhengo yake ndopasina ende hapatorina nhengo yake. Kusvika pari zvino hapana kana chiri kumboti chiri kuwanika, hapana chinowanika. Saka matest akazongoitwa. Saka dambudziko raapo manje takazowana dhokta akati anoziva operation iyoyi kuburikidza nokuti muno muZimbabwe musina ruzivo rweoperation iyoyo. Saka yakazowanikwa operation iyi ichinzi inoitwa kuIndia, ndokwa yakawanika ichinzi inoitwa. Saka dambudziko raapo ndere choviri chokuti mwana uyu abatsirike. Ndiri kurarama kwacho tinorarama tiri kuno kumaruzevha, saka mari yacho rudiwa yakawandisa. Saka dambudziko randorapo muri yeZimbabwe, rubatsiro kuti mwana uyu anga anobatsirika. Kukura ari kukura, zvese ari kuita, asi kuzosangana nedambudziko kukura kwaari kuita ikoko akukwanisa akuzvimba dumbu rake. Chikafu kudya anodya, asi kana adya zvezvo zvichizonobuda panzira yazvinobuda nazvo imwa chete. Saka mhene kuti zvinenge zvifambiswa sei nemukati momo hazvisi kuzonyatsobuda, zvokuti zvinozomushungurudza chaizvo, zvinozenge zvautotidya mwoyo kuti zvinozovei mwana iyeye zvaari izvi, isu takundikana. Saka mhuri yeZimbabwe ndo dambudziko ratinaro kuno kwaChief Masembura mwaNyakudya Mazarura. Paripo patakamboenda kuKaranda Hospital, tadhirektwa ikoko ndemumbonoona zvakamirawo sei ikoko. Patasvika ikoko dhokta wepaKaranda akati dambudziko iri hatisati tatomboriona since tavhura chipatara chino. Saka takabva tapererwa futi. Saka zvinotoita semuno muZimbabwe zvatorema. Ini ndonzi Lydia Makisi, ndogara muvillage Nyakudya Mazarura village. Ndoda kutaura dambudziko remwana. Mwana anonzi Junior Nyakudya. Ndakamusununguka musi wa23 May 2021. Ane dambudziko rokuti ndakamusununguka asina nhengo yake inoita weti. Saka ndakafamba kuenda muzvipatara kuHarare Hospital. Ndakaitiswa matest andakaita. Mhuri yeZimbabwe zhinji yakandibatsira kuti tiite matest iyayo. Ana chiremba wakandipa mwedzi wekuti vaongorore kuti dambudziko iri vanokwanisa here muno muZimbabwe. Vakaona kuti muno muZimbabwe dambudziko iri harikwanisike, rinokwanisika kunze. Ndadaro handina kugara, ndakaramba ndingotsvaga kuti ndepapi patingazowana kunze kwacho, kuti kwatingazowana kunze kwokuti ndizobatsirwa nemwana, nokuti ndiri machallenges andiri kusangana nawo pamwana. Ari kudumbu riri kuzvimba, hapana chinenge chichikwanisa kubuda ipapo. Tsvina yacho, weti yacho, zvese hazvikwanise kuita se hazvikwanise kubuda. Anobva atanga kugomera, temperature yake ichibva yaenda pa40. Saka ndo zvakandipa kuti ndirambe ndichingotsvaga chete kuti tingawane sei dhokta angatibatsire. Dhokta ndakamuwana, ndakabatsirwa nadhokta wekubhindura kutsvaga dhokta wekunze. Ndakawana dhokta wekuIndia. Ndawana dhokta wekuIndia yeyo akanga andinyorera test MRI iyo. Ndibva tatraya futi kutsvaga kuti tingaiwane papi. Ndibva yambonzi inoitwa kuna Baines. Ndibva tafonera madhokta acho akati tikuda tsamba inobva kuna dhokta yeyo. Dhokta weyo wekuIndia akati kana panetsa chiitai kuti muuye kuno iyoyo tinokwanisa kubatsira MRI yacho. Saka